Tsaona yakaitika mumugwagwa waSeke paUnyani Bridge kuchitungwiza, iyo yakauraya vanhu 18 yaburitsa mashoko matsva anorwadza. Mashoko atiri kutambira anoti kombi iyi yaimhanya zvikuru uye zvisinei kuti vafambi vakakumbira mutyairi kuti atyaire zvishoma. Dhiraivha wekombi haana kuda kuita hanya nazvo, ndokuwedzera vholyumu yeredhiyo yake. Mumwe pasenja akaburutsirwa 500 meters pasati paitika tsaona mushure mekunetsana nakondakta pamusoro pedhola ranga rakabvaruka. Ndokupukunyuka rufu nepaburi retsono. Mutyairi weTruck Desire Madiviko akapona nekusvetuka kubva mutraki yaifamba apo yakakona kudzokera shure ndokurova pavement. Madiviko uyo ave muchipatara aityaira achibva kuchitungwiza achienda kuMalawi apo propeller shaft failed. Izvo zvakakonzera kuti traki inobonderana pakombi. Ndangoona rori rarova papavement rikatanga kutizira kuright. Handizive kuti zvafamba sei. Ndazobuda murori ndega nepanga paine buri, said the truck driver Desire Madiviko, who survived the Chitungwiza horror crash which claimed 17 lives. Njodzi iyi yasiya mhuri dziine shungu, mapikicha evafi ari kutenderera nharaunda ichichema, kombi yakatsikirirwa pasi perori uye kununura mapasenjazi kwakanonoka nekuda kwekushayikwa kwekireni. Meya vechitungwiza vaRosaria Mangoma vati chimwe chezviitiko zvinoshungurudza zvikuru muguta iri, vachikurudzira hurumende to declare it a national disaster. Ndinoti chemai netariro kune vashayikirwa.